Muse boys. Yeah, madiko ewe damuda si. Zvese bro, sema mix. Hapo muse. Bro. Mnaitwa nani? Yeah, T2 music ndo Twin Stars. Twin Stars? Yeah, Twin Stars. Okay. Twins. Mtori matwins zvekuimbira vantu zveyo. Yeah. Zvotodaro. Zvokutozvarwa muri tori tu. Tutu. Saka zvese zvamunoita munongoita muri tu. Yeah, tofamba T2. Topfeka T2 yembe zafanana. Saka mangokwambira kuita zvinhu zvakafanana muri tu. Yeah. Saka munoimba muri tu handisi? Yeah man. Munoitwa twanzi chi? Twin Stars. Alright, Twin Stars. Munoimba music here. Yeah, tikangoti music yese but just one rap dance, afro nereggae. Afro dance nereggae. Okay. Makatanga kuita zvekuimba rini? Kuimba mukwana chi. Tatanga kudhara. Asi kuzotinyatsotanga uimba chaizvo. Yeah, tatanga 2018 zvokusopinda mumastudio. Zvokupinda mustudio. But mangogara mangokura muchingofariro zvekuimba. Mangoma tango mafariro baba. Sa maimbira kupibva 2018 kusvika izvezvi. Ipapo taigara kudhama Falls. Alright. Ndokatangorwira kune imwe studio inonzi Sway4 Records kana Ashfire. Makatomboridza kuti mangoma twangowanda-wandawo. Yeah, ndokwadatotanga kutosimbisa level remangoma chaizvo. Kusvika izvezvi muri ngorova. Yeah, nanhasi tiri ngorova mangoma. Yeah, ndozvinodiwa. Saka ndiani wakakuinspire kuti muzoda zvekuimba? Music chinhu chongotika tatanga tichifara saka tinomboziva vamwe vanhu but then tazotanga tozofarira vamwe futika titongofarira futi music iyo. Saka tasitanga kufarirawo mabig artist vana Sekalaz baba. Asi ndo wakaita kuti muzofariro kuti tairika tichinyatsopinda mustudio man. Bva yatsota tinyatsoona kuti zvinoitika zvinhu. Alright. Saka matracks kamunawo kai? Yeah, matracks nawo. Chimbotinzwisa makamborowa kana kuti amunorowa timbonzwa kuti anosounda zvakaita sei. Alright, pane rimwe ratakambozorova for the girls them rinonzi saka zvingori bho kugara muchidanana zvamunenge muchidirana ndimika munozivana zvimwe zvinombosiyana vamwe vanombotukana vamwe vachitorovana asi muchingodanana the girls them so special in my life ngambopedzisano kurera iri mavhesi mamwe ari papapa asi fine ngauye mavhesi acho. Right. Mavhesi anenge achinzwa the girls them are so special in my life. Each and every man anotongonida wife saka tinovada ava tinovada kana ivo futi vanochida zvakadzama anokubata bho uyu bebi imvura yekugeza iyo dedi anogara achifunga zviri ahedi kana kumutuma kwacho i1 way saka don't fight up and girl them munotaurirana paita problem kwete kuita zvekurovana savandem ropa rotsvuka kuita sanjem chakaimba kai ngoma techingorova chakarekodwa kupi? takarovera kubuwa kunonzi kwaDankila. Alright, chamakachirova ripi? Takachirova iyo 2018. 2018 amangoma akawana ma2018 then zopa mhepo anowanika here painternet? Mangoma anowanika. Alright, tongonyora kuti hanzi munoti pa YouTube tinayo channel yakanzi Twin Stars Music. Alright. Even pa Insta futi pangonzi Twin Stars Music. Yakazara music yese pa Facebook Twin Stars Music. Music inenge iripo hawo. But munorova. Kungotraya mukoma. Makaramba makadai so zvinoita. Maiziya manje. Saka hapana amumborowa kana kuti 1 yako uri wega umborowa kana 1 yake rega munongobatana pese pamuri. Tikatowedzera vamwe panongo watorova naye anonzi Jackes izvo zvari kudhama Falls manje sano inyange tine lockdown yatosinyatsoonana but tofamba tiri 3 nomwe anonzi Jackes then umwe musikana futi anonzi Karoti. Saka na ma3 mune matriplets? Anenge atozoma 1 nema kunyatsopedzera. Saka ugeto renyu andokuziya kuti mafia iri ma1. Kwataigara kudhama kaizvo sitachinja manje magara saka tirwa nyowani zvetugeta sata kunyatsoketwa kudhama kumadheodheo kwakanyarara ndosaka tatobudikira kunoku geto chavo chagosi mageto mufana kuya mufanira muchiuya kunoku because kunoku ndokuti geto racho kunoita kuti zvinhu zviende kumberi. Saka muna kamirira muda kuti nzwisa kameka yakarekorai kari kuuya manje kari kuindisa kuvhara mastreets ona manje. Saka pane remix yakasonga Joboy iya song yake My Baby pane remix atakarova inenge ichinzi
batisisai mashoko edu nekuti kana tichitaura tinenge tanzwawo. Alright then, taona vakawanda vachiparara nekuti pashaika taura chokwadi. Ona manje pane chirwere chapedza vanhu, corona. Hey, hanzi kana chakubata kashoma ukapona iwe. Pane chirwere chapedza vanhu, corona. Yakabva China COVID-19. Yomani, achakaipa chiri mix kai. Ya chiri mix choka jobo. Yomani, ya chakaipa chiri kuya kai. Chuto ya churi liswa manje kana nasi unabuda. Anga chibude titombo download because Paela Nation pasekala. Wodo pa ndopa mukuchiroira. Chakaipa. Ya ndona zvivari. Mamuri kupuka nguva yese. Tatembo pamwe mukana. Yeah. Tembo pamwe mukana. Saka zimanyatso uya man. Taumbodawo mbo imwe. Watochiona kuja. Ya pa YouTube Twisters Music. Pese mukangana pa Insta Twisters Music netilipo. Facebook Twisters Music. Kana pa WhatsApp. Kana pa WhatsApp tona zopa inamba ukuthi. Saka muri makore mangani? Pa age mamuna kutaurira. Takura. Makura zvakaita sei? Ndoma 18 yaya. 18? Hamsati manyasoenda zvekudaro. Ya, but ya manje tira tozvibamo. Saka vabereki vanoziva here ndo zvamunoita? Ya, vanotosimbisa, vanotodipa mari yebhazi kuti tiuye kuno. Oh. Saka utoziva kuti matoro yakuinda? Vanotoziva kuti maTwisters ari kuita interview. Saka kana vabereki venyu vachikukurudzirai zvinoenda kumberi chete. Maramba muchishingirira. Ya, zvinoita. Alright. Saka kunokumbari munongoshanda neAla Nation chete? Tishoda munhu wese but nyangoti malevels pabhegi inenge tabatika kuenda kumberi but tishoda munhu wese. Tomoenda kuise pane kumwe kunonzi patechnics nevana masvida tineti. Munombosvika. Tanga kunonzi kuref chazoita kunonzi kuref tasaramba kusvika but iri mari munomu. Muchatozotiratidza datosvikako kuti tizoona kuti zvahambira sei. Munofanira kutora kuti zviite because makaipa. Saka pamberi apa tingone chiremix chete hapana zvimwe zviri kuuya. Mango makawandisa. Tokozwa instrument chete ka. Ndakutona kutodambura ngoma. Tomuka mangwana 50 kana muka 100 vangosiyana. Chitipai one last chakaipa timbonzwa kuti zveshuwa zvinenge zvichada kuzouya kana kuti zvakamborekodwa kudhara. Chero chamune mangotipawo kungoti vanhu vanyatsonakirwa nemi because hey makaipa. Pane chimwe chatangorowa chaizonzi ndiri kuda hondo kwete mafani kwete yezvidhina bhadi todai magani handiva kwatinyange vakauya vari 10 ndinoraidha chiridium chepamaloni. Ndotanga zvangu ndamborova bhetako zvemangoma ndichipinda zvemahardcore ini handisi bho kunge pumako zvedu zvakarongeka meno zvavo ikoko. Arikuzvita anomisa isu Diani, arikuzvita anopisa isu Diani, arikuzvita anorwisa isu pamangoma arikufunga anokutra isu Diani. Yacho chimwe chadamboro Malyrics amene muchimaona kupo. Malyrics meno tanobva kupa toziye tichatombozozvitsvaga. Because malyrics acho hai mahambi. Pakaipa. Aiwa munorova boys zangu. Thanks. Upo nekufamba kwenguva apa munokwanisa kubudirira muzindanso. Ndoshuro yacho kecho. Because competition yacho yakaipa ani munoziya. Iri tight. Mageto akawanda stereka anoimba. Takawanda singaiti. Saka munofanira kutorwisa kuti zviita. Chokwadi mukuru. Reta iri boys zangu masimbisa. Amunaona kuda wamuda kubig ere vanokubatsira kuti amaworks enyu totanga nekubiga imimi mukuru makabata kamera kuti masimbisa pasini yacho kuva munokubatsirika mumastudio amunorekodhera tatanga imimi ka tokadasimbisa ALA Nation yomani tokadasimbisa Technics Rise Music pamasvilla Divo Records tiriko zvekare hatozobva tazosimbisa vekudheni vese vari kusimbisa family yese iri kusimbisa music yomani nemafanzi edu yese aiwa thank you so much zvingoma zviri kuuya zvakawandisa nice one musimbisa boys. Thanks.